musikana uya ngaachiuyazve nhai nditaure naye. Aripiko? Naye hapana ari kundinzwa here. Musikana uya asvika ngaauye kanditaure naye. Aizvi ndiwe? Tigashire. Gara zvako pasi. Kowadiganira hako pasofa. Ndinofara hangu. Ko wabva kupi? Andabva kuChingwizi. Kuchingwizi ndikupiko? Masvingo kumanazo. Kobvisa kamaski tinyatsonzwanana. Andakaendisa bhutama. Oh. Wakamboita maid here iwe? Wakaita maid? Ndakaita house girl. Oh. Wakamboshanda kupi? Kuchirezuko. Oh. Saka panotarisira kuti ndikupe mari? Achapa $5. Oh. Unogutsikana nayo? Oh. Saka basa remberi unorigona kuona zvakaita mumba mangu munomu? Unozozvikwanisa here? Tichingo Oh. ndogona kusuka, ndosuka, ndotsvaira. Oh. Wakamboroorwa?